Wana jere nemimwe wamwe wakanga vanenguwa tisina kusanga tigodini. Ndo zvinoita simba raMwari rugarega rive nesu. Amen. Asi mashoko tinoda kubonderedzana pano madhiyana ndokunyaradzana. Manyaradzira anosiyana, vamwe vanosunga mbereko, vamwe vanotengera chihwitsi. Manyaradzira anodini? Anosiyana. Mashoko akamboitwa kuna Jeremia. Hanzi nokuda kwehondo yokwaneko Jeremia unoronga nziyo dzokudini? Zokuimba kuimbira iri shoko rokudini? Iri nzira yekunyaradza rugarenga rive nesu. Asi kana tichitaurirana zveevhangeri yaMwari, tinonzi kana tichichema ticheme tinotaura zvayo zvomusi wokudini? Wokuchema. Tapa musi wokunyaradzana kureva kuti kuchema hakuchatodini? Hakuchataurwi nezvako. Rugarenga rive nesu. Amen. Ndambotaura ndichiti inini ndichiti pano murume wakanga achinzi Tesalonaiki, wakanga achitarisirwa kuti azova mambo weTesalonika. Wafa. VaTesalonika vakatanga kuchema zvisina tariro. Pauro ndokunzwa izvano kuti pakanga pane vanhu vakanga vambonzi hafurire mashoko aMwari. Asvikako Pauro manje unosvika ndokuchitanga kuvapfa nenzwi rakapfava kuti varume izvi zvokuchema hazvisizvo. Chemai sevanhu vane tariro nokuti kumuka kwakafa nokudzoka kwaKristu zvinhu zvinongoitika panguva imwe chete achitsvaga mweya yavo. Handiti here? Kududzira kuti kana nesu tichinyaradzana tofanira kuti titsvage kunyaradzana kuti kana tichinyaradzana varume tinorwa nomutumwa wakashata. Upiko? Rekedza ndimbodawo. Musi uya wakamuka Jesu paya. Vanhu vakanga vabva muPaseka. Havamazoroze vanhu vakanga vabva muPaseka. Tikanzi kana mabva muPaseka chiverengai mazuva 52. Maverenga mazuva 52 mugomhanya Horebhu. Vadzidzi vaichaurirwa izvozvo. Mugomhanya Horebhu mundorindira mweya mutsvene kureva kuti mweya mutsvene wakatozogara wana Peter pa 2 vhesi 36 pakazotanga kuparidza evhangeri paya. Pane varume vakanga vamboita bope panguva yekumuka kwaJesu. Shoko rinoti Maria unoti wasvika paguva unoti wakadarisana neguva kudai. Kumusoro kwakanga kuno munhu wakanga akapfeka nhumbi chena, kuzasi kwakanga kune munhu wakapfeka nhumbi chena. Wakagwadama achichema kudai. Vaya vatumwa vanoti kewe mukadzi unochemeko? Iye unoti ndinotsvaga Ishe wangu handisi kuti wamutora ukamise. Hanzi achitaura navadzidzi vavo. Jesu nemhaka yekuti wakanga achiziva Maria uye Maria akanga achinzwa zwi raRabhi. Hanzi Jesu unodedza unoti Maria akanga audzwa natumwa usatsvaga mupenyu wakadini? Kuna vakafa. Hanzi wadaidza Jesu kuti Maria. Hanzi Maria nekuda kuti wanzwa zwi rani? raRabhi. Wakadai wakati Rabhi wakada kundombundikira. Jesu unoti usati bana nguva isati yadini? Yasvika. Ngaruve nemi. Amen. Ndoda kutaura kudayo mazorodzi. Ndoda kududzira kudayo mazuva 52 aya ndo pakabude dambudziko nokuti varume vakanga vazirindai murume unokuti ungazotiwana naPeter. Vakazoenda kuna vakuru vakati kwaita zvimwe zvamuka kukuku. Dzimwe nyika dzapindira murume wadini? Zvikanzi hatidi kurinzwa shoko iroro. Zvikanzi tsvagai mari tinokupai mari. Imi chimhanyai munyika. Mapinda munyika mutosvika mutaure nyika kuti vana Petro vakamudini? Asi kuti ipapo 52 days dzanga zadzadini? Dzadzakwana. Vaya vakapuhwe mari vaya vamudzidzisi vakamhanya mumaguta ndokusvika kutanga kutaurirana navanhu vakati murume wakadini? Wakabiwa. 52 days dzizokwana 2 vhesi 36. Hanzi vana Petro pakasvika kuti vachiparidza shoko paya vamwe vakati notodiko zvatanzwa shoko. Zvikanzi tendeukai. Ipapo papa ndipo pakanga pauruka mweya mutsvene. 52 days havanga kutitungamirira vachiparidza kuti munhu wakadini? Wakabiwa. Saka kana tiparidza mashoko kumuka wakafa tinoparidza tichitoenda kumashure mazuva 52 days. Mumashure mokunge chii vaya vatomanya nevhangeri yokurambidza kuti hakuna kumuka kwawakadini? Ngaruve nemi. Amen. Nakanetsa vaSadhusi kwavanzi vaSadhusi navaFarisi nevamwe vakanga vachinzi vaEssenes kureva kuti vakanga vari non-believers. Vanhu ivavo vakanga vasina kutenda pamusoro pokumuka kwawakadini? Kwakafa. Jesu wakarerwa murudzi rwechiJudha waiziva tsika dzechiJudha asi nenguva yakangoda kutaura kuti kuno kumuka kwawakafa. VaSadhusi navaFarisi vakati iwo wakutaura kuti murumewe ndo pakamuka bope. Rugare. Amen. Saka kana Pauro sachitaura unoti kumuka kwakafa kwakusiko kuparidza kuti pasina. Ngaruve nemi. Amen. Hatingabvi kure. Takangofanana nevabva kuHarare nokuti takwira futi bhazi takwira enda Africa. Takwira enda Africa tikaburikira papasaya kwakuti zofamba kwakutamata kusvika kuti
asi hazvina basa izvozvo. Tiri kupurutana neshoko rokuti chinonzi kumuka kwakafa uye tichamuka. 1 vhesi rokwa4 muparidzi inoti hanzi kune rudzi ruchasvika rubva rwodini rwopfuura, asi kuti kuchazoti kune rudzi ruya rwapfuura nyika ichangoramba iripo. Pane mashoko ari pa49 nevhesi rokwa16 paya panoti kana munhu achinge afa aenda zizvizvi unoenda uye haana chaanoenda nacho, kureva kuti Obhedhi zvaakanga anazvo akanga achisvikirira paupenyu hwake hwose achishandira nhasi ngezvino kwatakandomisako haana kuona chakanga chinandiripo, haana chandakaona chakakandwa muguveni, zvakasara zvikatonziwa ana ari pano ngavadini ngavagovane, kureva kuti hatifaniri kuti titambudzike nokutekasirwa zvinhu. Rugare nyararei maoko asedhani nokuti Obhedhi wakaita asina kana chinhu ndaivapa chivigwenyu imakasirwa zvikanzi govanai zviri pano nezvidhina nemarata achigovana imi haana chakaenda nacho, saka munochemera. Rugare right. Ndoda kududzira 11 vhesi rokwa 13 dzavaHebheru. Ngaruve nemi. Amen. Ngatiwirirane kuti murumo takaunganira panapa tatoungana nokuti tinoti waitenda handizve. Munoziva zvetinoparidza panapa vamazorodze, chero musi munozviparidza bhangini munoparidza zvandakazvigadzirira ini. Matosvika motoparidza zvaita musaziwa. Amen. Nokuti unotozvigadzira iye achiri mupenyu sezvino. Rugare. Amen. Verse Magwaro kuna vaHebheru 11 verse 13. Musoro shoko uri pa1. Yende pa verse 13. Pa number 13 poti. Ivava vose vakafa vachitenda. Ivava vose vakafa vachitenda. Vasina kupiwa zvipikirwa. Vasina kupiwa zvipikirwa zviya kumbopomerwa un'anga nouroyi. Asi vakazviona zviri kure. Vakaita zvekudongorera zviri kure. Vakazvikwazisa. Ndokubva vangozviti hezvo ndizvo kuno uroyi kune n'anga. Vakatenda kuti ivo vayeni navafambi panyika. Vakatenda Obhedhi, vakatenda kuti pano ino nyika ineyi tingori vafambi nevayeni. Ndataura shoko rokuti 1 vhesi rokwa4 hanzi kune rudzi ruchadini ruchauya ruchiinda kuchiva rumwe rudzi ruchidini ruchiva ruchiinda, asi nyika icharamba iripo. Zvino shoko rinoti kune vakafa vachitenda. Rugare ngarive nesu. Amen. Dzokororai. Ngadziri dzokore Magwaro pa 13 number. Ivava vose vakafa vachitenda. Ava vakafa vachitenda. Vasina kupiwa zvipikirwa. Vasina kupiwa zvipikirwa zvepanyika ino. Asi vakazviona zviri kure. Vakazvidongorera zviri kure. Vakazvikwazisa. Ndokubva vazvikwazisa. Vakatenda kuti ivo vayeni navafambi panyika. Vakatenda, munhu wakatenda kuna Jesu wakatenda kuti tiri vafambi uye tiri vaeni panyika. Saka tinodini? Tinopfuura. Verenga. Magwaro pa 14. Ya. Nokuti vanotaura zvakadaro. Verenga vhesi 16. Magwaro pa number 16. Ya. Asi zvino vanoda imwe inopfumura nokunaka. Voradzoka pa 15. Ndodzoka pa number 15. Ya. Nokuti kana vairamba vachifunga nyika iyo yavakabva kwairi. Kudai vana Obhedhi vaitenda vakaenda. Kudai vairamba vachifunga nyika ineyi. Vakadai vawana nguva yokudzoka. Vaidzoka. Ngarive nemi. Amen. Ava vana Obhedhi vaitenda ava. Kudai varamba vachirangarira nyika ineyi. Vaidai vachiwana nguva yokudini? Asi nemhaka yekuti isi pano tinotaura zvomunhu waitenda. Haadzoki nokuti waidini? Rugare. Amen. Usingatendi kwenyu warupanda tikasvikako ndozosara ndozoziva pamba penyu, asi ndavhiringwa usiku mukufamba. Nenjira ndakatombonzwa hanzi kezvino kana zvikwama votosecha. Ivo vousikivo va. Kana kundomirira po tichagarika kuti vasikana varipo handei hanzi vanozviita. Asi kana takaparidzirana kutenda manje munhu akanga anokutenda sezvinotaura pamusoro paObhedhi havadzoki, havachadzoki panyika ineyi nokuti havana shuviro yekuchadzoka panyika ineyi. Nokuti ndakapeverwa rumwe rugwaro ndikati vanenge vanotya kutambudzika nokuti rimwe shoko rakamboti hanzi panyika panapa munhu wese wakaberekwa nomukadzi
munhu wakaberekwa nomukadzi une zvimazuva zvishoma shoma zvokutambura panyika obva wazodini hake ozenarika ivo ava vanotenda vakaita sana Obhedha chavanotya kudzokera kunowanza kuti kuno kutambura kunosakurwa kuno misana yedike zvino haigoni kunosakurwa kuno rugare uye chimwe chinhu chetifanira kutinanganidze maziyoni kana umwe munhu wabata rimwe basa ngationge naizvozvo murume wakabata basa ndaona zvimwe zvikomana zvine zvindebvu ndikaona vana naZakaria ndikaona navaroura nezvihanditi unoti basa doko rakabata munhu iroro naMwari kubata madzimai avo ari maviri ese kuti gugugugu naMwari vese kutidedza nezvavo ibasa doko iro ngarive nemi tinongodzwa zvichitaurwa panonga pechitaurwa kana mudzimai achinge afa zviya vachivavarira kuti vagoti tisati anotaura guva ngatimeende kudanga nesu ngatitaurewo zveduwo havangouyi vakangoti mushapaga vasinaini hazvigoni vhesi 16 pane mashoko aMwari akanaka magwaro akanaka pavhesi 16 asi zvino vanoda imwe inopfuura nokunaka chavanorambira ine badzai kudenga makombi kwete izvozvo ngativerengera ndikatinzwa ndani vaitanga regai titanga panamba 16 asi zvino vanoda imwe inopfuura nokunaka asi iva vana Obhedha havadi nebadzai uye inotova nokuvengana kumushako kwenyu havachaini nemhaka yei vanoziva kuti kune imwe nyika inopfuura nokudini nokunaka iripi ndiyo yokudenga iyo yokudenga ngaruve nemi ndambotaura varume ndangoti ndikwazisane nemi varume vepabhuku anoshayikwa wabhukiwa anonyangarika pavanoti ndati ndikwazisane nemi vana maryira matakutendai kutaro kwedu matikuta tinokutendai varume asi munoona chamwe chinhu chinoitika kana tozoenda kumwe zviya musati kana masvika mondovata tonga tatonyara varume tonga tatotika tipukasvika magomba musazondovata taona vamwe vasvika tikaona vamwe vasvika asi tatingoona tichingotevera nagore tachingova pano kubvira zuro riya tiyamura nesi kana tikazenge tasvika kwenyu hatifanira kuti tivate bodo tifanira kuti tiyamura tizoti izi dzabata kare isi tochipinda kutodini tohakicha hatidi dzinobudisa rurimi paziyoni hatidi dzinobudisa rurimi paziyoni hatidi dzinobudisa rurimi tinokupira vadzidzisi bonogona kumboti